Ndinonzifara Impofu. Tinoshanda kuno ku Securities and Exchange Commission of Zimbabwe. Ini rangu basa ndire kudzidzisa vanhu vakaita semi neni maira nezvekuchengetedza mari iye inonzi investment. Kwedu kunyanyisa kwatinoshanda tinokurudzirwa kuchengetedza vanhu avo vanenge vachiita mabasa ekuita kudyara mari yavo kuti ikure, kuvachengetedza nekuvadzidzisa kuti musika wacho wavari kumhanya nawo wakamira sei, wakaumbwa sei, unoongororwa sei, uye kuti isusu imi neni semainvestor tinochengetedzwa munzira dzakaita sei. Kuno kutinoziva kuti hurukuro dzekudyara mari nekumirira goho remari inhau isingazikane nevakawanda. Inhau inoda kudzidzisana nekuudzana kuti ivo vacho vanotibatsira kuchengetedza mari dzedu vambori anaani. Basa iri vakariwana kunaani, uye kuti vese varimo momo mumusika yacho vanoongororwawo naani kana vachiita basa ravo. Ndingangoti muchidimbo ndozvinoreva Investor Education Campaign. Inotarisa kuti imimi vacho munenge mune mari dzamusiri kuda kushandisa zuva iroro kana mwedzi uwowo, mungadziise kupi komari idzi kana manga makajaira kuchengetedza kana mudzimba kana kumabhanga kwamunoisa mari kumasaving square. Apa tinenge taakuti mari idzi ngadzishandiswe kuita investment kana kuchengetedza kumisika yezvemashares. Kumisika ukuku kunotora kamari kaya kamanga musiruda kushandisa. Mari yoiswa mune anonzi mashares mumakambani anosiyana siyana. Makambani aya anonzi listed anenge ari pamisika mitatu yataanayo inotengeswa nekutenga mashares. Ipapo ndopamunoisa mari yenyu. Maiisa ukoko makambani aya amunenge mashara anoshandisa mari iyi kuti mumakambani umomo vashandise kuti makambani akure aite mabasa anofanira kuita. Mukukura umomo mukuita iyo inonzi income, ipapo kana vazoita maprofit vazoita aya anonzi madividend, ndaanozowanikwa akuya kwamuri semareturn kana kuti goho yamunenge mawana pane mari yamunenge maita. Asi basa rekampeini yedu iyi ndeyekukukurudzirai futi kukuzivisai kuti mainvestment epamisika yemashares hatingati haana risk kana kuti zvinonetsa kana kuti zvinoshupa kana kuti zvinomanika. Kuinvesta munzira iyi kune marisks aripo kuti zvinogona kukwira, zvinogona kudzika. Asi mukaita ongororo yekuti ndaunza mari yangu yanga isiri mari yekushandisa mangwana kana kuti mwedzi unouya kana kuti gore rinouya, zvinoreva kuti mukaramba murimo mumusika umomo munokwira muchidzika nayo kambani iyoyo mafambiro ayo. Asi mukazoongorora muchitarisa kuti ndakaisa mari yangu rini uye yazokura papi uye ndaakuitora papi, munogona kuona kuti aya anonzi mavolatilities kukwira nekudzika. Munenge mazoona kuti mukaita iye inonzi average mari yamakaisa nemari yamakuwana inenge yatikwirirei kukunda yamakainvesta pamakatanga. Ndo zvinoita kuti Investor Education Campaign yedu inenge ichitaura nemunhu umwe neumwe nepaari papo nezvaanoita izvozvo kuti azive kuti kana aakupinda mumutambo uyu unotambwa sei, uye inotambwa nanaani, uye kuti mirau yacho yakamira sei. Kune kuseki tine mubvumo uye takapiwa basa nehurumende yedu kuti tive tiri bumbiro rinochengetedza vanhu vakaita semi neni kana taakupinda mumusika wezvemashares kana musika wezvemaunit trust. Tinoita basa iri maira nekuti zvakaonekwa kuti mainvestment avenues aya kuchengetedza mari munzira iyi, kukudza mari yedu munzira iyi, zvinoda kuti vanhu vachengetedzwe uye vabatsirwe kunzwisisa kuti zvimwe zvinotaurwa nematsananguro amwe anoitwa nemaitiro anoitwa nemamwe makambani nevanhu ivo vari munzvimbo iyi zvinogona
kasika kubatika pane isu tisina kunyanya kuzvidzidza uye pane vaya vakanyanya kuzvikwenenzvera vasingazonyaso kutsanangura kune minene kuti zvavari kutaura izvi zviri kungonyaso kurevei zviruda kuenda kupi uye zvinorevei kuneni ndatsunura kamari kangu kuti ndiise mimisika iyi uye ndingangoti mukuita basa ratinoita tinenge tiripo zvakare kuzonzwa kwamuri kuti kuinvesta kwamakaita kuye makabatwa zvakaita sei makafamba zvakadii makatsanangurirwa here zvakakwana uye pane vaya vanozoita anonzi maactions whether kuburitsa mashares mamwe whether kuchinja maitiro avanoita basa ravo makaziviswa here makawana mukana here wekuvhota kana wekuti ndawirirana nazvo kana kuti ndapokana nazvo tinoda kuti mutipe iye inonzi feedback kuti murwendo rweinvestment makabatwa sei uye zvido zvenyu zviri kuitwa here mune mazvo.